Form 2. Ndangotanga kudonha ndiri kuchikoro. Ndotanga kubuda furo kana ropa mumuromo nomumeno. Wakanzwa iwe? Ehe. Ndo kubva ndanhanikira. Kubva nda ndichingodaro ndichingodaro ndingoti ndoona ngoti dzimwe dzenguva ndoona ngoti kupera simba. Makumbo angu muviri wese ndotodonha. Ndotanga kubuda furo. Dzimwe dzenguva futi ndoona ngonzwa ngoti nzeve dzangu dzongovhara kuti dhuma. Padzinongovhara ndotodonha. Ndotanga kubuda furo. Kana ndotombonyarara zve kana zve 3 hours ndisingafemi. Kana kungoti ndogona kungonzwa kukakata paguvhu apa. Kana kungoti ndoona kungorota ndichisangana nemunhurume mangwana pandomuka. Ndomuka ndichibleeda zvisingaiti. Mwana sekuru anzi unofara here? Ndiri right, makadii sekuru? Aiwa, ndikako mwanawe. Udidini mwakari kubanga? Hanzi kwakadii kumba? Ha, kumba kuri right. Uranda vana vangu we, manga muchiti magarika vana vangu Ndimi munawo. Uranda vana vangu, Manga muchiti magarika vana vangu Ndimi munawo. Uranda vana vangu we, Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Aiwa vana vangu we, Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Chiko vana vangu we, Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Chiko vana vangu we, Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Uranda vana vangu Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Uranda vana vangu Manga muchiti magarika vana vangu Ndimi munawo. Chiko vana vangu we, Manga muchiti magarika vana vangu Ndimi munawo. Chiko vana vangu we, Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Aiwa vana vangu we, Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Vana vangu Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Vana vangu Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Aiwa vana vangu Manga muchiti magarika vana vangu. Ndimi munawo. Vana vangu Manga muchiti magarika vana vana vangu Ndimi munawo. Ndizvozvo mwanangu. Zvinodanga ichibini Hanzi ndandichitarisa kudai. Magariva Hanzi magariro amunoita. Magariva adoita dai Hanzi magariro amukaita kudai. Ndokuona Hanzi ndokuona kuri kuya tisvosve takasiyana siyana. Anoite marudzi. Ndokuramba Hanzi ndoramba ichibanganura ndichitarisa kudai. Ndoona gwagari Hanzi mambuyo ndoona mako umambuyo mako. Mosumuka Hanzi mucheka mosunga wakari mucheka upasi pasi. Akarijira dema Hanzi jira dema. rekuputira dai Hanzi rekuvharai kudai. Ndoona utsunzunya Hanzi ona mutsinzina tsinzina mupukuta pukuta maziso. Waita fanikwa kushiwa Hanzi waita fanike makushwa dhaka. Wakari Hanzi vadzimako vadzimu wako. Handidi ndikurei Hanzi hatidi kutaurire mwanangu. Kuti Hanzi kuti kwaunoenda kwaunoenda nekwaunobva nekwaunobva kune mazuru hanzi chete kune mazuru chete. Kune tine Hanzi kumachete kune tine ruma chete. Pakufananidza Hanzi pakufananidza. vapenyu ava Hanzi vapenyu nevadufa nevakafa. aita chinhu chimodzi Hanzi chaita chinhu chimwe chete. Wakanzwa mwanangu? Mazvinzwa here? Sekuru. Karangana Hanzi vapenyu karangana vapenyu. Kadaiwa Hanzi nevakafa kadairwa nevakafa. Kamutsiwa Hanzi nevapenyu kamutsiwa nevapenyu. Vakafa Hanzi vabvuma wakafa wabvuma. Wakanzwa mwanangu? Mazvinzwa here? Imhosva yechinyiko inoenda kuripiwa inenzi matendo. Imhosva yechinyiko? Imhosva yechiko. Handizivi sekuru. Nguva kare vafi chavabvumira kuuya pauri chinyi? Hanzi kuvafi chavabvumira kuti Tatendedziwa kuti aiwa. Hanzi chavabvumira Endai munogara endai munogara paari. paari. Mumudzudze Hanzi kuti kwaanoenda kuita sango, kwaanobva kuita Kwaanobva sango, kuita sango. ita mhingera. Hanzi ita Fanike mhingera. sango inochengeterwa Hanzi mhuka. fanike sango rinochengetwa mhuka. Chinyi? Hanzi chipo. Taudopara iwe. Hanzi chamukapara. Ndomanganura manganura kahukuso. Ndoona kuti chena. Hauna kaudibata kadii. Handina kuona kadii pamwana. Makanzwa kandiri kutora. Mazvinzwa zvanditaura here? Hongu sekuru. Ndati ngapi? Hanzi ndati chipo. Mati ndiri kuona kwaunobva nekwauri kuenda Ewo, kwakashata. ewo. Asi ndiri kutarisa kwawakabva nekwauri kubva hapana chawakabata. Ewo. Asi vafi vari kugara pauri. Aripo mwanangu. Hanzi aripo mwanangu. Nyamasigana. Hanzi musikana. Adongwara. Hanzi akangwara. Apa. Adoenda uko kwanyakurowa. Akaenda kwanyakurowa. Akaomberera dirara. Akaomberera varara. Chikare. Hanzi kudhara. Akazviita chikare. Hanzi akazviita kare kare. Hanzi mukai mugare. Hanzi mukai mugare pamuri. Sechidzimu dzangara. Hanzi sechidzimu dzangara. Miramba michinde mudzudza dai. Hanzi muramba muchimunetsa. Dai chimungwe. Hanzi kuita dzungairwa. Chiperepere. Hanzi chiperepere. Vanouya anhurume. Hanzi vanouya anhurume. Achikupasira tani kupasira usiya udedaro. Ouya achikupasira tani kupasira usiya udedaro. Achiramba achidini achidaro. Perepere ndona madzungu anouya danyo. Hanzi chiperepere ndopanouya dzungu. Anoda kupunzira pasi. Hanzi anoda kuurayai. Aiwa vana vangu we. Magarika vana vangu. Ndime munaura. Imbo vana vangu we. Manga muchiti magarika vana vangu. Ndime munaura. Aiwa vana vangu. Manga muchiti magarika vana vangu. Ndime munauranda. Keposhi kanenda kuchemewa pauri. Ndike kudimbuwa kwezita. Wakanzwa mwanangu? Mazvinzwa here? Ndatonda kapi? Handataura zvipi? Mati kekutanga kanenda kuitiwa. Zvenda kuitiwa. Ndike kudimbura. Hande zvekudimbura zita. Wakanzwa kandiutonda. Zvandotaura here? Kutawa. Kutawa. Ari kutaura nemarinda. Kutaura nemarinda. Kuti iwe uite munhurume. Uite munhurume. Iwe uita benga penga. Uita benga penga. Ava ari kutaura nemarinda. Kutaura nemarinda. Kuti uite utenda. Uite utenda. Uzogara uchichiwa nevanhu. Uchichiwa nevanhu. Kuchiwa nevanhu. Kuti aiwa pakabanga achasida. Kabanga anezendidaya. Utenda wakareho. Nezvideisiwa izvi. Munyama zvidei. Zvokupfekedzewa guwa izvi. Andopfekedzwa guwa. Tochenesa zita izvi. Tochenesa zita. Wakanzwa mwanangu? Mazvinzwa here? Ndakuona uri papfupi iwe. Hanzi wana papfupi. Kugara uri pasi apa. Kugara uri pasi. Neutenda. Hanzi nekurwara. Wakanzwa kati utonda. Manzwa zvandotaura here? Une kabvunzo? Hanzi mune mubvunzo here? Hapana tisu atide vanda. Hapana mazuva yakawanda. Ndikuona chivanga Hanzi chekutsva. waona chivanga chekutsva. Nemoto. Nemoto. Wakanzwa kati utonda. Manzwa zvandotaura here? Une kabvunzo? Hanzi mune mubvunzo here? Zviri kukonzewa nani? Ukaziva wakariwo uzodini? Hanzi wakaziva uzoita sei? Chitaurira vai vatateguru vakandirevera nditora demo ndakagwishura. Ai vatateguru vakandizisa akare ndenda ndempisira mubango make. Ah, kwete. Unezedini? Hanzi unozoita sei kana ndakuudza? Hapana kungoziva chaiko. Uchenjedza nyamukuta zvino mangwana anozokusununguza. Hanzi wachenjedza nyamukuta mangwana anozokuzvara here? Kusunungudza. Iwe. Kusunungudza. Anozokusununguza futi. Hanzi anozokusunungudza here? Akakusunungudza apa akakutaura aiwa. Hanzi akakusunungudza. Uzonditsvagira wakadai. Uzonditsvagira wakadai. Nditenda iwe tadza kunditsvagira. Nditenda utadza kunditsvagira. Mangwana wakaita pamwe pamimba Mangwana wakaita pamwe pamimba anozokusunungudza here? Aiwa. Unomuchenjedza. Hanzi unomuchenjedza. Saka tanga wachenesiwa zita. Tanga wachenesiwa zita mwanangu. Uzodauriwa zvino kuti aiwa ari kuita kandingana. Kandingana. Wakanzwaka? Mazvinzwa here? Apa newe so. Hanzi anewe. Marevero andiri kuita newe. Hanzi matauro andiri kuita newe. Munhurume ari kuisa uyu nenguva. Akakuisai. Ari kunzwaka? Hanzi ari kunzwa. Ndakakureva ari kuita kandinhingi. Anzwaka? Hanzi anzwaka. Wagone chii? Hanzi wagonei? Hapana. Wakambotsva mwanangu? Hanzi wakambotsva here? Kuita ronda rokutsva. Hanzi kuita ronda rokutsva. Ndichikura ndaingotsva. Ndaingotsva nechinyi zvo? Hanzi waingotsva nechii zvo? Kungotsva nemoto. Hanzi kungotsva nemoto. Ndakambotsva nemoto ndikatsva nesadza. Ndiri kureva vanga guru chairo kwete takuda kuita kufananidza. Tamuda kufananidza. Ndingazoona katima. Akatsva munin'ina wangu ini. Eho, akura sei? Hanzi akura sei? Izvezvi ane 20 years. Ari papi? Hanzi ari kupi? Ari kumusha. Adotsva papi? Hanzi akatsva papi? Akatsva side rese. Kuuya ari kuramba achiita kari kuita makare mubango mako. Uchimunangarisa dai. Uchimunangarisa dai. Zvino hosha iri kukura kai. Umire kuti aiwa sinondonasa zvindirira ari kuita. Yakutaurira pachingerekere kuti aiwa abatiwa kunondingana. Ndikoka. Handizvo here? Mubodza ari kuramba achiita achipasa vapwere kutenda kubodzi. Utenda vapwere. Wakanzwa mwanangu? Eho, utenda wakare. Hanzi utenda iwo. Udeipa. Hanzi wakaipa. Hauna kunaka. Hauna kunaka. Wakanzwa mwanangu? Mazvinzwa here? Eho, pakutsva kwako iwe. Hanzi pakutsva kwenyu. Uchange uchibuda akaremadziri. Hanzi mune muchibuda mafuru. Ndimasiya mafuru aya. Hanzi munomasiya here mafuru? Chii? Hanzi chii? Ifuru. Eho, mafuru. Mafuru mukama. Pamwe ndifananidza pamwe atini walizvivanda. Pamwe atini. Pamwe atiniko. Hanzi pamwe atiniko. Padeisiwa ukosha Hanzi pakaiswa ukosha wakaipa. Wakanzwa mwanangu? Mazvinzwa here? Nekazita kanetaurwa Hanzi pane zita nenyika. rotaurwa nenyika rinozikanwa nenyika. Kaneipa. Hanzi rakaipa. Atenda ikako. Hanzi katenda ikako. Wakanzwa mwanangu? Mazvinzwa here? Paurapa kwaunoenda uko imborega kufamba uri woga. Hanzi musafambe moga. Famba gara pabodzi nevamwe. Hanzi fambai nevamwe kana kugara nevamwe padhuze. Uyo ari kuita ka ane paari kuda kusvitsa padii. Kusvitsa pakaipa. Wakanzwa mwanangu? Mazvinzwa here? Kuti unigara kuchipatara kuchidedza adedza. Ndobva uchapepuka pakare pochiona chiwanga icho chikuru. Chazihwara manje. Ndaita kapi. Hanzi munotima ndaita kapi. Ndatsva sei? Hanzi ndatsva sei? Wakanzwa kandi kutonda. Hanzi manzwa here? Kwevana makuru tose vari papi? Hanzi ana makuru tose vari papi? Vakuru. Ai, ini baba vangu vakashaya. Sekuru vakashaya. Saka kwasara amai vababa. Ari papi? Hanzi ari kupi? Variko kumusha. Baba ndatunda kuti nyamasikana ari kuitaka. Usenda kamuvenga kuti ukabanga ndiye ari kutondewa natate. Ndangotonda kuti pane nyamasikana ari kuita kapi? Hanzi ndangotaura kuti pane musikana ari kuita. Ari kuenda kumarinda uko. Hanzi ari kuenda kumarinda uko. Achiombera marinda ayo. Achiombera marinda. Ari kupota achiita chijaijai nemarinda. Achipfekedza kuana. Achipfekedza Achipfekedza kudai. Achipfekedza kudai. Wakanzwa kandi kutonda. Manzwa zvanditaura here? Saka iwe kwete wazobva pano. Usenda kataurira avo. Unotaura. Pakata takaritenyita munifambisa mashoko. Dai vandabata nhingi. Ndabata nhingi. Kandinoda uite unoenda Hanzi katsvaga. uite unonotsvaga. Bisa rakarera undofuka iwe. Hanzi jira rewhite. Wakanzwaka? Hanzi manzwa here? Eho, kana mayadhi mairi. Hanzi kana 2 meters kana 1 meter. Wakanzwa mwanangu? Hanzi mazvinzwa here? Nemakaka. Hanzi nemakaka muzouya musha mugezwa. Ndapedza kushamba ndakutondera manjani. Kuita kapi? Kana kuri kumukongora torangana ngati mukongore pa. Imbwa inoroverwa pachinyiro. Ukazoirera zvino mangwana iyoende ipapo, wozoirwa mangwana haichaziva. Ipapo pakarepo ndakunangidza kuti ari kuita kandingana. Kutaridza. Titora tinidini tokongora. Tokongora. Kana wataiwa musiyenyi. Hanzi kana watitosiya tomusiya. Wanzwa kandi kutonda. Hanzi manzwa zvanditaura here? Ngati chii? Hanzi ndati chiko. Ndambokubvunza nyaya yematendo. Hanzi ndambokubvunza nyaya yematendo yemhosva. Iripo pakati aiwa hapana. Hanzi makati hapana. Hapana kandikuziva. Hanzi makati hapana zvandikuziva. Iripo mhosva iyi. Hanzi iripo mhosva. Aripo aripo ari kuramba achitaura nyaya yematendo. Hanzi aripo akuramba achitaura nyaya yekutendo yematendo. Wakanzwa ka? Hanzi manzwa here? Eho, aripo. Hanzi Ari aripo. kuramba achitonda ako pamuromo. Hanzi aramba achitaura izvozvo pamuromo pake apa. Mhosva yakare iripo. Hanzi mhosva yakare iripo. Hamubatsirei aita mwana mudiki sekuru. Zvimwe zvacho pamwe haataurirwawo mumusha imomo zvichingoitika Mwanangu, arimo. Ndinoda kubharira kabudzi unditaurire. Hanzi anoda kutaurira. Mwana akazvarwa. Hanzi mwana akaberekwa. Akazochengetewawo ngeasira muzvara. Asira muzvara. Kukura kwake ane Hanzi zita kukura kwake ane ripi? zita Uyo zvipi? akamuchengeta. Uyo akamuchengeta. Anzomutenda. Uenda uchifunga kuti vakare Nei, vanga nei. vakapi. Hanzi ndamifunga kuti sekuru angachitaura kuti Anomutenda nei? Ndiko Negumbezi. nechinyi futi. Nezambia. Kana uri ndiwe unoita ripi? Hanzi kana uri ndiwe unoita zvipi? Kana ndawana mari yacho ndoita ndotenga gumbezi nezambia nedress. Saka ari kutaura pandiani? Hanzi ari kutaura pandiani? Akakurera ndiani? Ndakachengetwa nevanhu tu. Nekuti baba vangu vakashaya ndiri. Wambondirevera. Hanzi Kuti aiwa ndinoita vambonditaurira. kekuchengetwa Ndaita zvekuchengetwa sekuru. Aiwa. Ari kureva haasi munhu Hanzi ari kutaura mukadzi. haasi munhu Mwanangu mukadzi. ndichazomureva pauchauya Hanzi naye. ndichazomutaura pamuchauya nejira rewhite. Nemakaka. Hanzi nemakaka. Wakanzwaka? Hanzi Nekuti ranhasi so anewe. Hanzi nekuti ranhasi anemi. Haasi muno muguta reHarare. Haasi muno muguta reHarare. Ari kumamusha uko. Hanzi ari kumamusha. Alright. Wakanzwa mwanangu? Hanzi mazvinzwa here? Kwete kusenda uchifungira fungira kabanga ndani ngava ari pa. Fungira kuti kabanga Kabanga ndani. ndani ari pa. Ari kumamusha uko. Hanzi ari kumamusha uko. Kumareserve. Hanzi kumareserve. Wakanzwa kandi kutonda. Hanzi manzwa zvanditaura here? Eho. Aiwa ndika chiri une mubvunzo wekubvunza. Aiwa tateguru handina kukabata bengenura ichidenaka. Aya kandina kukabata bengenura aya. Zvebengenura. Hanzi kana mune mubvunzo bvunzai, kana pane pamusina kunzwisisa mobvunza. Mutaura kuti sekuru zvamataura izvi mandinyepera. Kana manyepera. Hapana. Uye wakare vapenya ari pavo ari kudini Hanzi nekutenda vapenyu vanodiwa neutenda uri kuonewa nasekuru. rufuro ari kudini navo? Vanenge vasingazivi. Yewo kundigara. Hanzi kungogara. Kwari kudini naye vagare murume Hanzi ari wari kudini naye kupasira. murume wakakupasira iwe. Tichimboenda kumapostori tichinobetsewa. Vari kuti chii kwakare wache? Hanzi ari kuti Ari kureva here kana kureva? Hanzi ari Chero ndakureva kutaura here nyika. zvekutaura sekuru. Pamwe ndakunyepa. Hanzi pamwe Kana ndakunyepa. hapana pamapotsa. Hapana. Iwe wakazvinzwa kuti aiwa pane muchinda ari ipapo. Iwe wakazoita kapi? Hanzi pamukanzwa kuti pane muchinda aripo panzi makazoita sei? Vanenge vachimbondiitirawo munamato. Apa ari kukaka ka ari Hanzi ari kukaka. kukaka ka ari kukaka. Kukaka. Hanzani uyu uyu. Mwako kutsva chaizvo hanzani. Hanzani October. October. Ndizvo sekuru. Ari kukaka ari kukaka October. Hanzi ari kugadzira zvaari kugadzira paOctober. Dzokera futi uku kurinda. Hanzi udzokera Kuenda kaombera ka ari kuda kudini futi? kuombera zvaari kuda kuombera. Vakati peiwe. Hanzi pakati Kana mbudzi uri kana panapa. mbudzi weropa. Chamunzwa kuti adonha hapasina kurwara. Adonha hapasina kurwara. Wanzwa kandikutonda? Hanzi manzwa here? Tobatsirwa sekuru tingori vaviri. Ndati wakanzwa Hanzi kandikutonda. manzwa zvandotaura here? Wangu sekuru. Ewo, we ndakaita kekukasira kutsvakiriza iro chena. Hanzi moyo ndakaita zvokukasira Nemakaka. kutsvaka- Pakarepo pakarepo ndipedza kushamba. Ndokutondedzera mwanangu ari kuita kadhingana. Hanzi achipedza kugeza. Wafunga kapi timuite kapi. Ndine zeda akashinga. Aiwa tateguru. Ngomusiya nyarira. Ewo, aiwa tateguru. Mpeyaka. Ewo, ndiita kapi. Hanzi pamunodzoka. Kana ndikakwanisa ndikutaura aiwa ndikakwanisa. Kana aiwa ndikakwanisa. Ndonetsvaka mu. Alright sekuru. Ewo, une kamwe kafambira kaunoenda kubvunza kana ndisina Mune zvimwe kutonda kubvunza. zvamafambira zvamunoda kubvunza here? Ndoda ndobvunzwa kuti sekuru ndoda batsirwawo mubato maoko chaiwo sekuru. Ukunetsa. Iwe kwakare uri uchienda musango uchibva musango. Hanzi uchienda musango uchibva musango here? Unibata chinyi uchienda Hanzi musango uchibva musango. unobata chipi uchienda musango uchibva musango? Hapana. Anoenda kubata nebva pamba akachienda Anoenda kubata musango. nebva pamba achienda musango. Ndiko? Hanzi ndizvo here? Wangu sekuru. Eka kwete kubva musango uchienda musango. Hanzi kwete kubva musango uchienda musango. Alright. Wakanzwisisa? Hanzi mazvinzwisisa here? Ewo, ipapa chakarepa. Hanzi Uchena. ipapa chakareba. Asekuru. Uyu. Unoona kakareke nyika kamunochengetera Hanzi mhuka munoona zvenyika dzesango. kamunochengetera mhuka dzesango. Ndivo vakareba. Hanzi ndiye. Anenzi chinyi kunyika Hanzi muneni. anenzi chiko kunyika. Ewo, kakareko, ewo. Nepotani rumachindouya chinokubhaza budzi. Wouya mukubhaza budzi. Wouya wakanzwa Mwana katuto. vachikupai mwana hanzi manzwa zvataura here? Ewo. Ichokwadi kutaura sekuru kuti hanzi varume vanonge vachingokupa vana kana kuti vachingotamba newe vachienda. Dzimba dzacho dzatopazika mbiri. Vakambondirevera panga banga Hanzi ndikuziya. vakambonditaura here? Vambondiudza here? Aiwa sekuru. Unigara kupi? Hanzi unogara kupi? KuStone Ridge. Ndikuti muZimbabwe. Hanzi muZimbabwe. Muno muHarare. Muno muHarare. Ewo. Anga inyika yatinaka hanzi chinyi. Stone Ridge. Hanzvafaniki kuwachena kako. Zita racho nderechingerengere. Ewo, mwanangu. Ari kuita apa. Hanzi ari kuita apa. Munhukadzi Hanzi anoshandisa munhukadzi ari zvombo kushandisa zvombo zvemunhurume. zvemunhu wemurume. Fanike uyu. Hanzi fanika uyu. Fanike uyu. Hanzi fanika inini. Asi anenge ari mukadzi. Hanzi asi anenge ari mukadzi. Ukamuona kudai Hanzi mukadzi. ukamuona kudai mukadzi. Asi pamabasa ake Hanzi asi munhurume. pamabasa munhurume. Ari kusenzesa. Haasi kusenzesa iwe chete. Hanzi asi kushandisa ini chete. Ungati aiwa akabanga ini chete Hanzi ndindiremewa. ungati ari kushandisa ini chete. Hanzi ari kushandisa. Pane atatu arimo. Adeisa iye. Aripo akaisa iye. Wakanzwa kandikure. Hanzi manzwa here? Kandikureva. Ewo. Adeisa kuvanhukadzi Hanzi vega akaisa vega. Haana kuisa kuvanhukadzi kuvanhu. vega vega. Adeisa kuvanhukadzi vega vega. Akaisa kuvanhukadzi vega vega. Akare atine tonda kuno kuti magondo aturuka. Hanzi ndoya anotaura nanasekuru kuti magondo aturuka. Wakanzwa ku? Hanzi manzwa here? Wangu sekuru. Eho. Pabozi mumwe akakuona kuti ah, uyu anenge aneteka pfungwa. Pabozi mumwe ah, uyu anenge achimbira chaizvo. Mangwana kuona aiwa ndinaka. Ari kuita kaari kuita. Kuti iwe zvino upenyu hwako uchisakara. Wakanzwa mwanangu? Vamwe vanokuona seuno vari varume vanokuona seunopenga. Vamwe vombokuonawo semunhu akanaka. Vamwe vokuonawo sekunge hameno unorwara rwara. Nekuda kwemushonga wakagadzirwa wekuti kana varume vakakutarisa iwewo vanongokushora shora. Zviri kuitika here izvi? Ah, hakuzi kukutanga kuzvinzwa. Hakuzi kukutanga kuzvinzwa. Ko nyaya yegondwa waturuka yataurwa nasekuru, pane zvinomboitika here paupenyu hwako zvekuti iwe unonzwawo kana kuti mumwe munhu achirara newe wausingazive kuri kumakope kana kuti chichi? Dzimwe dzenguva ndotorota, dzimwe dzenguva ndobleed. Sekuru wakambovaona here? Aiwa. Unovaziva zita ravo? Tasara apa mwanangu. Hanzi chasara apa mwanangu. Wakamboona munhu anenge atinyorwa nezvawanda. Munhu anenge arwa nezvawanda here? Ndozvaunoita kai. Ndozvaunoita kai. Dzimwe dzenguva ndakatotanga kubva ndiri form 2. Ndozvaunoita. Ndozvaunoita. Unongoita kapi? Hanzi unoita sei? Ndongorohwa ne ndongonzongo kadzungu. Dzungu dai ndobva ndatodonhera pasi. Pamakodza apa, pamusana kutanga kunyerekedza. Pamusana kutanga kunyerekedza. Kana nguva wati ndabayiwa musana. Musana ko? Eyo. Enda unotsvaga. Ndezvekuzvarwa nazvo here sekuru kana kuti ndo? Haana kuzvarwa nako. Hanzi haana kuzvarwa nako here? Adeisiwa nouyu. Hanzi akaisiwa neuyu achaona sekuru. Ari kuramba achitaura kuti ndinomuchengeta haana kumutenda. Ndinomuchengeta haana kumutenda. Ndopaakamuisira paakanga achigara naye ndopaanomuisira. Paaigara naye. Alright. Wanzwa mwanangu? Hanzi wanzwa here? Hakazi kukuzvarwa nako. Aripo upenyu wandiri kureva haana kubva. Mupenyu ari kuchengeta iwe. Hanzi akuchengetai. Wakanzwa vandikutonda? Hanzi wanzwa here? Ane kahomwe kake kainako. Hanzi ane kahomwe kake Ane kainako. kupanyikira. Hanzi kaakapaikira. Bango make umu. Hanzi mumba make. Ane mazita evana Hanzi ane airi. mazita evana vaviri. Wakanzwa? Hanzi mazita. Vanasikana. Hanzi vanasikana. Haadi kupanyikira. Hanzi vakaisa mumba make umu. Kare chipfeko chemunhukadzi. Hanzi chipfeko chemunhukadzi. Chiri makaremo. Hanzi chirimo makaremo. Wakanzwa mwanangu? Hanzi mazvinzwa here? Ndopa unoona kare bambo rake. Hanzi munoona kwambo chake Zuva. mamwe mazuva. Ndinosveta ropa. Hanzi ndinosveta ropa. Asiri mazuva ako. Asiri mazuva ako. Kachidaro, kachidaro. Daro vachidaro. Ndoga ari kuita. Hanzi ndozvaari kuita. Ndikabvunzo. Hanzi munomubvunzo here? Usati wabvunza. Inini wondoda kuti pauya mudare muno sekuru ava hauvazive. Wakataura neni kuti une matambudziko auinawo. Sekuru handina kutaurawo navo ko vaudza matambudziko auri kusangana nawo. Iwe wafambire chii chii chiri kunetsa muupenyu hwako chawanga wafambira iwe? Ureva. Ndandofambira kuti inini ndiri munhu mwana akaberekwa nemubereki, but mubereki wangu akashaya ndiri grade 2. Takangozvarwa tiri vaviri tiri vasikana chete. Asi pausikana wedu tiri 2 baba vedu vakabva vashaya vakamuita zvekumwa poison. Mama vangu vakaenda kumusha kwavo ini ndiri grade 1. Saka baba vangu pavakatoshaya ini ndakangozoita zvekuratidzwa mapicha. Saka matambudziko haasi kupera. Ndoatoda kutotaura chii chiri kuitika muupenyu. Ndakatanga ndiri form 2. Ndangotanga kudonha ndiri kuchikoro. Ndotanga kubuda furo kana ropa mumuromo nomumeno. Wakanzwa iwe? Ndo kubva ndanhanikira. Kubva ndichingodaro ndichingodaro ndingoti ndoona ngoti dzimwe dzenguva ndoona ngoti kupera simba. Makumbo angu muviri wese ndotodonha ndotanga kubuda furo. Dzimwe dzenguva futi ndoona ngonzwa ngoti nzeve dzangu dzongovhara kuti dhuma. Padzinongovhara ndotodonha. Ndotanga kubuda furo. Kana ndotombonyarara zve kana zve 3 hours ndisingafemi. Zoti pandomuka ipapo zvekuzo kubva ndazoti ndava nemwana wekutanga kubva ndadonha. Kubva ndatanga kubuda furo. Pandakangomuka ipapo kubva ndatanga kurasika njere zve 3 months. Ndakadaro. Kubva ndanamatirwa kubva zvapera. Kubva ndatanga futi. Ndakaita dzinenge imba yangu yekutanga kubva yafa. Nenyaya yekuti ndairwara kudaro. Nekurasika njere ikoko. Chero ndaiti chero ndikawana basa ndoona ngopenga ndiri kubasa ndoona ngodonha ndototanga kurasika njere ndototourewa kubasa ikoko ndodzoka kumba ndoti futi obva ndaita kubva ndarooriwa futi wepiri ndoona ndaingotanga futi kuvharika nzeve ndotodonha chero nguvai chero masikati chero manheru ngatombosvika pavanzi usagara wega usafamba wega usafamba usiku sezvataura sekuru ka vazvitaura handiti ehe kuti usafambe wega ndongodonha futi ndoona ngoti chero izvo ndingofamba apa ndoona ngodonha ndotanga kubuda furo saka ndakazopekupedzisira pandakazopenga ndopandakazoita zvinani ndopandakazombobatsirwa kumwe kwandakabatsirwa pazvaita sinani saka ndopandakazopiwa ndopandakazopiwa namba dzamukoma Silai natete vangu vanogara kuChiweshe ndovakandipa namba idzo vakati chimboenda timboona kuti hatibatsiri aubatsirike. Pane nyaya yambotaurwa nasekuru ukazoitsigirawo futi yenhikirikini kumazuva ako chii chinoitika? Kumazuva manje ndoona kungoti ndogona kungonzwa kukakata paguvhu apa kana kungoti ndoona kungorota ndichisangana nemunhurume mangwana pandomuka ndomuka ndichibleeda zvisingaiti. Zvinozopera nguva mushure menguva yakadii? Ndoona ta wiki ndichingobleeda. Asi inenge isiri nguva yako yekuteera pamwedzi? Ndoti kana ndichiyamwisa handiteveri asi zvakatongotanga tongoti ndoi ndichingotongobleeda kana nguva yacho futi isiri nguva yangu ndoona ngotanga futi kubleeda. Kana pauya zvegondwa waturika izvo zvekuitwa bonde izvo. Saka sekuru vangotanga kutaura nyaya yako yese usati wavataurira. Tinoti sekuru vanoona here? Hongu vanoona. One chinyi zvinoda. Hanzi one kuti sekuru anoona. Nekuti zvese zvamataura ndozvo zvinoitika pandiri. Zvoti Kuona ndokurapa mwanangu. Kuona ndokurapa here? Hakuziriko sekuru asi wendo wekundirapa ndoona munawo sekuru. Zvino manje wanditekenyedza. Ndakurevera kuita ndakureva. Ndakutaurira kuita izvi ndotaura here? Hongu sekuru. Wamunzwa? Gunduru vauya munhu risina hama nyawo ndakafire musango. Gunduru vauya risina hama nyawo ndakafire musango. Nyawo ndakajiwa nemakava ndakafire musango. Varume ndakajiwa nemakava nyawo ndakafire mwanangu. Sekuru. Ndaunivisa masimbo manje maputi manje. Muchena. Asekuru. Ndakutonda. Baya. Aiwa kana zvakadaro taurai ndokuti nyika izive kuti sekuru vanofamba nemo nemo havapotse. Nekuti kumusha kwake hamukuzive. Ini ndasangana naye nhasi. Ini ndasanganawo naye nhasi kumusha kwake handikuzive. Imi mazviziva kuti ane mumwe wake wakatsva. Asi kumusha kwavo hamuna mbosvika kwaanogara ichokwadi akachengetwa nevamwe vanhu. Maakutonda ndakateerera asekuru. Tondai nyika izive kuti munotonda mazita nemo nemo. Garaba ndinangari muneso. Mabubuda. Kuita manje. Mwanangu ari kutsvekenyedza gese ari kutsvekenyedza. Nyamasigana abereka baba. Ukanzwa ndikutora baba wako. Ndati chinyi? Hanzi ndatiko. Ndiye amai vakabereka baba vangu. Kwete kuti adobva mupenyu. Matondera andiri kuita ndiane sei vakuti ambuya. Hanzi mataura Vakanga ndiri kutondera. ambuya. Hongu sekuru. Wakataiwa? Hanzi mazvinzwa komana. Ari kutokonyedza geza. Hanzi ari kuita zvese. Ndati ndiye abereka baba. Abereka baba. Nyamasikana. Hanzi nyamasikana. Wakanzwa kati Endanyi munerangana. Ndinoda kupinda mubango make. Kana abvuma. Hanzi kana abvuma. Kana abvuma. Kana abvuma. Nyamusoro iwe. Muda kusvika mudarira mumusha mavo. Eho. Ndiye ari kuita kapi? Ambuya amai vababa sekunzwa kwauri kuita ndo vakakurera here tauda kusanganisa nyaya yacho. Nemo nemo changamire. Hanzi ndiro. Ndiro. Pane nyebo. Ndiye akamurera. Ari papi? Hanzi ari kupi? Ari kuMasvingo kwaGutu. Haba ndatonda kuti anogara papi mupenyu. Hanzi ndatonda kuti anogara papi mupenyu. Mamisha. Yewo. Ane kumirira iwe mupenyu ndiani? Hanzi ane kumirira. Asara oneta iwe ndakatonda ane ndinzwa. Ndakataura nendinzwa. Kunoku kuHarare kuna natete tu. Kwete vamwe tete anogara kuChiweshe. Anoziziva here kandikutonda akakuti uyu nditu. Hongu vese vanozviziva. Enda wateerere. Kana wateerera warera kuti hatina zinondo. Hanzi ndakataurira. Ndinoda kupinda mukati memusha umu. Handina zinondo ndoda kupinda mukati memusha umu. Wakanzwa? Mune nyamasikana umu. Yemurevera kuti zinondo ati anoda kupinda musha mani. Wakanzwa kandikutonda? Ndepinda musha mani. Andopinda mumusha mani ku. Ndendefumura aka. Andofumura izvi. Kana madzimambo kana ndosati maripo komarapa. Andogarapo. Ndotonda aka. Andotaura izvi. Wakanzwa mwanangu? Hasi muguta remuno mwana. Ari marizevha. Ari marizevha. Hongu ndokwaanogara. Handina rakawanda mwana. Handina zvakawanda. Ndeze kusiyira ngozi. Kusiyira ngozi mangwana. Ngozi isire kwandiri kuno. Hanzi ngozi isire kwandiri kuno. Wakanzwa? Hongu sekuru. Eho, masodzi angu anerera. Hanzi masodzi angu inerera. Ndakaona uranda uri kubatiwa. Ndakaona uranda uri kubatiwa. Nevapenyu. Hanzi nevapenyu. Ari kuramba achigogodza marinda. Kuramba achigogodza marinda. Ndiye ari kutungamidza kuita zvikwambo. Ari kutungamidza kuita zvikwambo. Wakanzwa? Hanzi mazvinzwa here? Wakanzwa kandikutonda? Pakarepo wakaenda kana kuvachena uko. Hanzi waenda kuvachena. Anosvika achitaura kuti baba wako ndiye ari kugara pauri. Anosvika achitaura kuti baba wako. Inyepo. Shuwa sekuru. Wadedzwa nani? Hanzi mawanzwa nani? Pane pandakatomboita sekurasika njere ndikanzi ndibaba vako vakagara. Ewo. Muchena. Sekuru. Aiwa, kadimbo. Ndineze kusiyira maranga mangwana. Chiri mutsakatsaka chinozvinzwira anzwawo nesotanzwa. Tinotenda kuti tete ndo vakakupa nhamba handiti yangu. Saka zvino ati zviri mugwara nekuti tete hanzvadzi yababa. Tete hanzvadzi yabambo ndiyo yakamupa iyo zvatinotaura nazvo munzeve kuti adotsvaga muchena. Ndosaka maona ndauya naye panapa. Zvabudawo mudzinza rake hasi akanditsvaga akangouyawo ega aupuwa nhamba yekuti andifonere. Ndosaka maona ndasvika naye panapa. Ndiri kubva ndaona kuti nyaya yacho nemo nemo zvamataura kuti muda kuona ana tete vacho ivo havacharamba kuti vafambe nokuti ndo vachamutungamira semwana mudiki kuti magona unosvika mubanja mavo imomo. Tinotenda sekuru nedare renyu. Iroro. Tatenda. Adimbo. Anizomubatsira gwenzi raachashamba ranhasi. Tinotenda. Apedza kurishamba mahwedza anorisa pazuva roma. Raoma zikanda pamarasha mumba ari mumba. Dzosumuka kusvika wafunga wese. Wakanzwa? Kuenda uko anizokutambidza mwana uyu. Dare rako rapera. Pane zvimwe zvauda kubvunza here? Aiwa. Zvapera ka? Awa, tatenda. Munhu ugara. Sekuru vanonhonga tsono ka? Nawo.